neshamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tosaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musakubananifane watokotadzira tadzidza zoreka kwenizilo namabasa musakubananifane yakajanuka. Nas ndakagara namukoma Lenmo tiri muno mamutare farm prison vanotonedezi rakakabata saka zvinoreva kuti muchidimbu ndigwenyambira munoziva kuti ana gwenyambira tinogara tichitandara navo panze apa zuva nezuva takati aiwa kune mumwe gwenyambirawo zvakare ari muusungwa regai timbonotaura naye tinzwe kuti aiwa kakogwenyambira muri kuitei zvii zvamakapara zvaita kuti mupinde mukati meusungwa. Zita ndinonzi Robert Tafumane. Chirongwa turning point prison to progress, chirongwa chatinotarisa upenyu hwehama neshamwari dzinenge dziri muusungwa, upenyu hwavairarama vari panze pejeri, upenyu hwavari kurarama vari mukati mejeri, upenyu hwavari kuzotarisira kuti kana ndichinge ndabuda zvii zvandadzidza ndiri mukati meusungwa ndozoenderawo mberi neupenyu. Chinangwa chechirongwa chinechi ndechekuti vanhu vari panze munyatsoona kuti jeri ririko iye zvino nejeri ramunonzwa rinenge chichaurwa nezvazvo zvakasiyana. Kunotone vamwe vanopinda muno mujeri vasina kuenda kuchikoro vagozobuda vaine mapepa. Kune vamwe vane zvipo zvakasiyana siyana zvavanenge vakagarira vari panze, asi nguva yavanopinda mujeri vachipika zvinoumbilidzwa vagobuda zvipo izvozvo zvikuzokwanisa kuvapa choviri. Mukoma Lenmo makati zvino tototi gwenyambira handitika mbira maimbodziridza muri panze ya mbira ndaimbodziridza ndiri panze handitika chimbotangai nekumbotipa kainstrument avo. Mune makore mangani mukoma Lenmo? makore ndine 32 years. 32. Makananga kuridza mbira mine makore mangani? Ndatanga kuridza mbira ndine 17 years. 17. Yeah. Ndeze mudzimu? Ya noti hadzisi dzemudzimu but Alright, zvakatanga sei zvekuridza mbira muna ine 17? ya zvekuridza mbira zvakatanga tiri kuchikoro ndakadza pamarange ayo ndiri kuku 3 saka uku ndaidza nebhora ndakazongoitawo in connection nekunakirwa nemarimba. So pairidzwa marimba baba anga ine tote katranspose kakunditora kaita spiritual meno like saka ndakangonakirwa nawo mba ndaita dwell into marimba saka ndamo muindustry yemarimba yayo ndakazoti ndatifambe fambe ndokuzosangana futi nembira ndarotanga kutochayawo mbira. Alright. Saka gwenyambira akafanira kunge ari panze apa achiridza mbira, gwenyambira akafanira kunge akanga ari mustudio achirekodi, asi tiri kuona gwenyambira ari muprison. Chii chakaita kuti gwenyambira asvike muno? Ya ndo pape panonzi chakatanga ndo chakachenjedza uye nemanyanga ari kuti ya kunyambira chakawasakisa kuti wazova wari mukati menzvimbo ino wasiri kufadza vanhu kunze nenyaya yekuti wakanga wasingazivi kuti ndoita zvipi muupenyu nekuti wanenge waine madoubt nekuti ndizvembira zvingandipa mari but no izvi zvingandipa mari chibata zvinhu zvakati wande saka mukubata zvakati wande gwenyambira wakazonoita fraud
Okay. Saka mukuita fraud yaya ndo yakazositsa Gwenyambira kuno. Gwenyambira wakanga wakutengesa stand. Ya, zvisiri pamutemo zviri zveku yanga iri yenyu mama advertiser zvakafanira kunyatsoфamba sei ipapo tinyatsonzwawo maitiro amunoita kuti pane vamwe vanhu vari panze kapo vakazonzwa basa kuti ndo zvaitaurwa naLenny Moore ipapo. ya stand yakanga iri yedu. Okay. Saka zvayaita stand inini ndaitengesa isingazikanwi kunzi stand iri kutengeswa. So mukutengesa stand yaya ndakatanga kuita matengeserana nemunhu 1. Ndatengeserana naye munhu yebhabhadhara mari yakabhadhara 5.7 kubva guma. Pandazowana mumwe munhu akanga ari kupita mari ari kutsvagawo futi stand kuti chichi munoziva kana wambotaura nemashamwari kuti ndineti irumhanya stand kudai ndandamborayira mari kobva ndachiterega ndiadvertise since mari yatomboya handine stand iripo paground mukanzwa munhu munongo mudirector ouya saka makazodirectwa wakadirectwa kubva auya kubva abhadharawo yake mari akabhadhara mari yo akabhadhara 5.7 uya abhadhara 5.7 yobva abhadhara 7.3 stand yaita 11,000 muHobhouse Destiny. Saka muzonga wadaro wanhawo wakazonosangana pasite pastand pawo. Yeah, but wese pakanga pasarawo papawo because wanga waisa zvibatiro kuti papeda. Saka mukuratidzirana ndofunga pakatoita drama kuti nemhuri yake since ndandisipo but ndichiona ka vision pakabuda ka drama. Svikira uya wekumashuro bar raise phone kanziko zviri sei madi kati bo muripi kuti ndrimo hangu bvauzi munyanda kutosvika pateachers college. Kanzi saka tosangana papi ndikati ndombopinda mumusika nezvanoda kutenga ndobva ndazoenda umba. Kanzi saka ndine ndasvika ndichitopaka pamusika ndichitopinda munotengeswa zvimagogoya zvenyimo ndapinda meme zvimatemba zvandaida seshuwo ndakazosara ndobuda imomo tichitoona mota yakatodini iri kumashure kwemota yangu ndobva ndatosvika ndototi obva atodzikawo. Svikanzi madi mukuru ndikati hapo. Svikanzi mukuru nyaya iri panapa ndeyekuti ndazviona zvamakaita imimi ndipe henyu mari yangu ndeyekutanga we5.7 ndikati mari ndamari. Svikanzi zvamakaita ndakadini ndakazviona ndikati iwe usataura uchiruda madhiri kana kuti iwewe uruti chitorivhesa. Svikanzi ndo zvandiri kutaura ndidzosere mari yangu. Kati manje mari panapa hapana chinandotomirira nditoti yobhadhare kana iwe wakutoda mari ndakutotsvaga umwe munhu ari kuda ndochizotsvaga mari yako from ipo kanzi wakuda kuita zvawabva zvawakatoita noizi yakatobuda ipapo. Gwenyambira atobatwa kikirikikiri ndikati iwe wakuita sehanzi hande papolice camp parural. Ndikati iwe wakusungisa mapurisa unangwarira kuti iwe unoti unozosara uriko. Saka mukungati unetsara imomomo mune vanenge vachingonzwawo newo wakomana wabva watosvika chichi hanzi ari kundivhundutsira bvatsanangura nyaya uyu takawirirana so tasangana mutaundi paMikos Park batawirirana so nyaya yestand. Saka ndakazomupa 5.7 stand kwacho akutengesera futi umwe munhu. Saka ndakuda mari yangu akundudza zvekuti ndinotanga ndatomboitengesa futi ndozodai iye akatengesera umwe munhu patori nemunhu aritokomplainawo atori nesame nyaya. Svikanzi saka chironetsa kanzi araramba kuenda kupolisi hanzi ndini mupurisa wayo. Saka mapurisa obva atongoti aiwa munetsani handimurova rume. Saka shamari iwo uri kudini munhu handitotaurira uku kusina vanhu vakawanda because panapa tinodrowa attention yevanhu ende shuwa vanhu vanomira panoita kaconfusion mutaundi kana panoungana panomboitwa zvinhu pakaita confusion vanhu vanoita attention. Saka takazobva tabva ipapo toenda parural camp ipapo inini mumota mangu nemapurisa iye kumota kwake achitera. Tapinda zveshuwa murural zvakanaka tapa charge office zvinhu zvakanaka takutogurugura. Saka bvapanda nyaya ndauya nemukomana wayo chichi wangu wataura kuti tabata mukomana wawo wakuita assault. Saka tazomisa nechichi Svikanzi magentleman akasvika kudai so munobatana huro zvinhu mune muchimbodi.
achipanda nyaya yake zvikanzi uyu akandidai zvikanzi iwo wakatenga stand makaenda kuDestiny kwacho zvikanzi hatichinamo kanzi saka wakatenga stand kanzi tichowirirana naye stand yacho itoripo mapepa ndikatomaona saka tikanipa shungu yekubhadhara nyaya yekuti mapepa ndakatodi waona tikafilirana zvimafomu kazi zvimafomu zvacho makazvifila kunani kanzi ainga nazvo memorandum of agree zvikanzi akanga auya nani commissioner wacho ndiani akadhinda zvikanzi iye akati akangonyorerana chete iye ndiye akasaina ndikasaina tikadini zvikanzi ichi chinto chinotonzi makarohwa mudhara mari yakatodini yakaenda handi mutotoroti kunomwe achatochemo sezuru toitani imimi ndikati aiwa nyaya yesekuti munhu achachema chi ndakuda kudefenda mamapurisa ako munongoziva komana apa basa anoti iwe nyarara iwe toda kutaura nemunhu uyu ane nyaya yake iwo ndozvautori handiti utori nomwe wavhara munhu iye ari uchema nemhuri yake yatopakaoma uyu atopakaoma hapana stenda takutokutaura izvozvi zvimapepa zvacho saka zviripo kati aiwa mapepa etakanyorerana nawo iye anaro rake bva toenda mumota kwautoya nacho kanzi chipepa chitainyorerana chirapa ichi chakanyorwa taifila tichijutana munozviziva so munhu anobvuma zveplus sweet tongue kayagwenyambira aitobuda ipapapa ndikuinzwa zvekuti kana wachirova kana music vanenge vaine sweet tongue zvekuti vanenge vachida kuti mafanzi adini ajambe saka zvikanzi aiwa waisoftwa iwo unotenga stand unga madomasi kanzi aiwa iwo gwenyambira iwowe mise mukati kuseri nyaya yake takutoifambira ndeti monisa useri sei handitauya tegeri pana so zvikanzi aiwa watouya unza mari kana urida kudini kubudana wobhadhara fine woenda tikati 5.7 ndoiwana kupi ina hapana mari ndotobvawo nhamo chichi ndakupa nhanhuna dzangu kuti pamwe zvingariruka ndanda kuona kuti zvakuita zvitaita kati handotobvawo rufu so zvakazodai zvikanzi aiwa munorara pano baba ndikati ko ndine chikafu kachandatenga chidotonoya mhuri kumba ndichichi zvikanzi motofonera munhu anotouya munorara pano hamuchatobvimi kanzi ayo zvako iyoyo vhurisa statement rako kana asina mari titonoti tadini otonzi kuseri kwecharge office togara kuyakuya time otonzi tipei bhutsu ngati bhutsu dzako diwavo dzikanzi bvisa bhutsu chamari ndatobvisa bhutsu ndazvitsika muflo une chicho inacho zikati ndine foni newallet nemakey emota zvikanzi hauna zvimwe zvakakosha zvokuti unogona kutofonera anouya akazvitora because nyaya yako ine vanhu vanofanira kuiita wasiri isusu isusu tinewe panapa pana vanhu vachauya vanofanira kuita nyaya iyi because iwewe unonga utori nevanhu kana wakawanda wavhara tikati regai ndifonere mandafonera mufana ubva wauya ndamupa maki ndamupa mota ubva robva aenda nefoni ndasara kwatovhariwa kunyambira akutoenda kuzvi zvinovhurwa zvifenzi wakutoona mumasales ndega mumasales maenda kuti munomu mandaiswa munomu mukambomira sei ndiri ndega kwatoona kazuva kanototi wanderere urimo mandati pakazotoshata mandatangomboti ndikanamata unoti hazvichinjera namato inoitwa sekuti kana dai riri bute ndairova imomo matare aigarwa imomo matare zvekuti ndanamata kudaidai ndizwe time patoya vrap pavhuro kwakwachiti kusvibirira kakuti wakomana wauya manje wesendro bani eso iwe ndiwe ndini urita sei ndone nyaya yoka uta sei ko wasiyana nezvekuridzaridza because vamwe sendro vanotiziya kuridzaridza mbira dzangu nedezi rawasu ndopendera ndinaro panza kanzi wakuita zvekuvhara vanhu wasiyana nezvekuridzira vanhu urimbodini kwato anibhuku apaipa mubhuku raurere ndapfekedza bhusi ndikati mabude manje kumupa wazoita kanzi unaigwenyambira ndonyaya dzemugabva matodaidai mimi kwanzi
saka hand over and take over saka ka hand over and take over ndakatokanzwa ndikati hand over and take over chichakuitika sa uyu manje uyu ane timu rake futi Central ikoko raanodhira naro mufesi we5.7 yange tishamwari yangu ndembomitira madhire ezvefuel zvemumagonyeti saka fesi ange ende timu rake futi kuCentral raimumiririro zvinhu saka rakabva rauya nerimwe randinoziva bva ratondigobora hand over and take off nyaya yakuitiwa kupi Central vandatowana wakomana matikasi ndaenda ndasvikoko ndombodai nenzara kai wombohe sure since ndasotobva urufuku pane nguva ndakana kutombodya chichi ndikati pamwe ndezvekutowirirana zvekuendomba because bhutsu ndapfeka kaum ndiona zvese kajaketi ndakapuhwa kenda ndikati handisati ndikapfeka zvikanza saka todini handi kuseri ukuku ukasvika paCentral kuseri kwacho kwekwe kuArafat pane panobikwa sadza tatopinda kwekwe ndatotengerwa sadza tatoya udede nekadrink zvikanza ngatichibai patachitenderera takopinda muCentral mukati takwira kudonga kumarumu nzi saka urudini wewe chichichi wewe kuziya wewe wakazomboita unga panepo wangoti sarire mukukwidza meme ndane awa wanyowana kanzi saka iwo urudiniwo tikati boss kanzi shamari uona uchiita nyaya yetrudapo unongo une nyaya dzingani dzouruziya iwo tisapedze nguva because tudongoti katika chinyora pasi toona kuti kana tatosiyana wotobaya kubai padini tozoona kuti gwani kana dzichizovharika tozopedzerana kati nyaya papa stand yekudaidai nanhengu iya uyu tainzwa iyi totaura imwe ndikati imwe inenge yato yeumwe wacho asikati kanzi aiwa kutaura nyaya dzeumwe wacho isi totaura tikuti imwe shamari tambobhabhadzirana meme nekumbohomana ndotoona kamutambireke chakuita kati akasiko ndikati warume nyari panapa ndekuti ndakatovhara vanhu mara maroero ndakarova mari yake sososo kanzi saka iwe waizviita zvinhu izvi waiti zvironakidza tikati aiwa zvikanzi saka chitipa zvemari yacho iwe tipe yedu watipa yedu iyo wopa uyu yake uyu tobva tabudana tinzwe ndikati yenyu saka yenyu mari zvikanzi yombori nemari rapana vana mari kanzi fana yaritotisa mabhatiri munomu toda tombodai ndikati hapana vana kana mari zvikanzi saka nausina mari tokuendisawo stokisi ndikati mari pana vandina zvikanzi iwe ukutaura kuti iwe mari yese iyo wakatopuhwa 5.7 wakatodya yese ukapera nemahure uyu munhu ari uchema mari isusu tirushanda torina mari iwewoya yese ndikati handina mari kanzi mira mamba makambotendererawo hawo mamba machaiwo uchimbovhurwa unzi mufana womuka mufana chakamuka funga kwese kune mari utaure unganzoisapa patifambe mota tinayo fiwe tinayo taura kune mari tifambe totora touya tounganzana kati omana pane zvoti tinostotenderera ikokoko saka makazopinda vamwe shefu wavo wemo shefu wavo ndakambosanganawo muchechi mavo ndichiimbisa music saka ukasitondiziyewo memenza kona idu kweni ndikati ndonyaya iripo saka wanewo mataurira wakazoitawo kuti pamwe tsvimbo dzaigona kutenderera padzazongogurwa mandanzi kana muri unodai nganopedzerana chi kwamambo saka utoendawo masales masales mangwana makuseni kuti mukanjinzi chi koti nyaya yanyohwa muroom 9 meme ndo munoitwa nyaya dzekunyora yanzwa yakwira futi kudengo koko kanzi mufano mamudaiso izvi kanzi aiwa arigachidai shefu watitingo bva yarohwa nezvakanyohwa zvizi ndaingobvunzwa chete muso wakati pakadaidai rubvuma here muso wakati pakadaidai rubvuma here wakazodaiso rubvuma here pamusika mukasangana mukadaidai ukanga wakuda kurwisa mumhan'aro rubvuma here kanzi saka alright saina ndasaina right handei mise chenu
dzatosungwa chain dzemaoko ndatotendera meme dai court tako ndotosvika uko kwacho totoona futi ya masamba anotosiyana futi ekwendabva nekwenda kwenda ndofunga ndakuenda kunhu kwakareruka ma ini ndakuenda kunhu kwekutoti kwakutoda nedzekumakumbo ndakati ndichisvika iwowo kwaunzi right pakadhiski kanogarwa so paunouya kwakusarenda pauyobva wati right tauya nawe nhingi wosaindirana wanzi une chicho inacho ndine kabhegi kacrossbag kane hamuna mangosara chaja yangu nijaketi rendaisawo nzakuno bvandawapo kuiswapo nzi right hauna zvimwe zvoinazvo sign up mandasaina pindomo pinda muchirumu ndoona makaki muone orange muvanhu vandapinzwawo munhangu ini moza first time usati wanyatsa because patinonzwa kunze kuti mabhanditi unogona kufunga kuti munhu iye angonotohya munhu saka ndichipindamo ndakarohwa nehana kuti zinoti mafaces acho anenge atosiyana emunhu akupika nemunhu ari muremand mafaces anosiyana why because munhu ari muremand anogona usatombogeza tombojambira kugeza kwaiva nekudidiri because anogona kumutswa chinzi wemkechichichichi koti nemurona panozobva kobva manheru sahaana kutogeza omukira futi murona saka makandivhundutsa nemasibero zaitobuda ndikati mandarumu kana murimo mandinorara nhasika ako zodai ndagara meme wakuto iwe yakuno urigara ipo pako iwe naye obva yachitanga kuchiroma atotanga urigara ipo pako yakuno ifamba umberi ndakusundwa meme ndoenda meme zvoshowa brain dzinodzoka kuuya kuita kunga dzatodzika mwana kadoko dai uri murume muguru zvekuti haudairi chinhu meme ningositi maiwe ndikadairaka wesawo handikoniba kudai so handauko ndamukoti mambo abvunza chichichichi wariwa ndadaira chichichichi zvanzi remanding castle unouya mangwana for sentence ndakudzokawo magadhi manje nzi mangwana for sentence saka handi kupi handi indanzi mangwana for sentence zikanzi bamnini saite zvekuda kutopedzera nguva panapa famba uye pakawo pane vamwe wabva wagadzikwa kuva nemakaki ndichine hembe dzamira apa ndamira paito umwe wange akafananawo nenani hembe dzekumba idzi tangomira apa nekabhegi tabata nechibhutsu takapfeka gara foreign tikati foreign doi tikanzi iwe chochimara pasa apa mamba makutombotendera kuendekati nzvimbo yendari manje ndo isisiriyo mani ukwakwa kwakuri nani zvochipo papa ndaidotomboti dai manizosera kupi kuya ndozouya hangu mangwana watonzi emumakumbo mazichenaya ndiri kuona risibanu saka ini ndaifunga kuti rinodzipa manje kuuya udini unopinda ndikati maiwe ndokugurwawo makumbo weyo kobva rasunga pa rabata uku rabata daiso mumaoko taiswa sikanzi ngatifambe saka wakasungwa nomwe mukufamba memeya kusati wageta experience yekufamba naro rokucheka saka ndakati fambe kusvikapo ndikati apa pakuhwadza vikati iwe famba ndafamba kudai tapazi mota rere ndokutoona takupinda ama ndaipesana naro mutaundi ndikati ndichingoti angu wabhanditi here kaidojeru handimurona tirimo muna main meme ukariona rudei ubva radzika kuti what right una mabhanditi adi akuenda zvikanzi irori zimote ndo remabhanditi irori ndo zvitaito icho tiri pati daiso handamuremandi ndasvika foreigner wauya nhasi wese uya pitoni une chiyo zvanyohwanyohwa muna vakomana varimo vanenge vatori nemaorenji warunyora chichichi zvaiswa mumasagi zvimabhegi zvedu zaizviya nezvimwe dzembe dzedu tichiri nadzo but bhutsu dzadi dzatohwawo takuenda musadza meme tobva taheya sadza mangwana makuseni tamukira futi tauyomo tatopuhwa makaki idzi dzakusara manje kukoti ndichibvawo koti ndatongwa manje kanzi mambo akabva nditi 3 years in prison ndo dzakanditonga
antonga 3 years akatanga kutonga dzimwe ubabvisira bhasara ne3 dzandakazonzwisisa 3 years in prison kubva ndasiwa resi rakazosara rine 8 months andadzika ne3 years dzedze chinzo chazoanza resi saka ndakujeri kwaiko ndasvika soso ndakasvika masikati because ndakatongwa makuseni masikati ndobva ndarisvika kujeri ndasiwa so yapayapaya ndakutodzozi iwe wanzi chii kukoti ndikati ndanzi 3 years neresi re8 months ndikandisawa zvinzwisisa hako ndikati basi panoda nyatsotsanangurwa kuti ndinyatsokudini zvikanzi wanziwe uchagara muno for 3 years kana wazoanza resi iro ukasabhadhara mari yemunhangari 8 months idzodzo uchadzipika muno ndikati ndonyaya chaitaura kanzi upenyu unombooma unochinja upenyu unochinja mune masero arimo anonzi masero 8 sero 7 mune makazara vanhu vanorokamira kutereka muchiona munhu anomuka gumbo rakazvimba kudai nekura rakamira iye munhu anenge ane kana zvekuma 3 days akadini akamira asati ane nzvimbo yekurara because wanenge wakarara mumacho unenge wakamanikidzirana zvekuti hapana pekuti ungatimboti apa pane space ndirare hapana inoizi chete mene wansika hamurari kudodai nangono ndepusapusa ndotono muno wamwe wanenge wangoona kuti asi munhu wekuti wanenge wakuziya manje kuti wane mavhizita wanogonoita mavhizita waiti wanenge wati gare masero staff munhu yakuno wadini yo so omana uyu ndio kumba kwangu maraini ndini ndotonga muno zve shamari yo squadiroko yo itoda wewe ndakaradziko zuro simuka squadire rara tobata chirara manje ndapowa pekurara pakakona parodi mangwana ndamukira todeso takutaura ndauyaonekwa manje pavista pe kusisi ndena kawaya pakauya mdhara atosvika pavista paya atokumbira chichi ndinzwe pavista ndikuende mudhara wako wauya chichi sai ndakamira paipai pane kachifenzi karipo unenge wakamira uchidongorera kudai handisi kuona munhu atomuna namadmini awo zvazotendera ubva apinda mukati obva waya mureception vachigara mandachidedzozi ndikuende chichi ndandakagarira kutarisa ndachiuya kwauchipinda mweme ndona ndi mudhara zvikanzi wadi ndikati bo zvikanzi bo chicha ndikati bo zvikanzi uruti bo chinyi chii wakaitei ndikati ndakazovhara maroero umwe anozitomutaura weumwe ndakazodai maroero ka5.7 ndichimuti stand ndandospina kuspinei ndikati ndifungo ndinozotenderedza ndozoita imwe mari ndozotanga kudaidai because ndani kaproject kefishi dzendandoita pakafamu pane kainstitution kaidoitwa chikoro kaland saka ndandakaisa mafish pond ipo kati ndandospina ndozodai zvikanzi uchispinei zvikanzi kuti wakuita chimbavha unoita chindakakuti uende kubasa iwewe kajetu ndikapedza mari dzangu iwo ukarapa andika ndokuitira futi izvizvi woramba woita zvako izvizvozvo zvawangochiita zvemusic zvakanaka izvi tikaona kuti zvakanaka ita izvi wasiya zvemusic waane izvi futi zvekunovhara vanhu uchitengesa zvinhu iwe unombonyatsodomboita sei iwe ava brains dzichine kaconfusion kake kuti asati dzanyatsoita stable because mashoko aritotaura ari kutonzika but for nguva iyoyo handidi kunyeberei hapana chinhu chachipinda chichitogara umo unenge uchingonzwa chitoti but nzvimbo manje kamwe yake nzvimbo kane kakadini kakambokutaitena because uchiona mabuilding aya uchichapiwa meme mamudima makati kuzoona kalaiti kana karipo kanenge kakabaka life yemu inenge yakaoma mudhara tataura saka iyi ndo life manje yekuti uchagara munomuka ndo yawachuza asi kana sandizvokanzi ndozvawachuza ndozvoruda saka uri expecta kuti isusu totosiya basa ndouya kuno ndokuona tikati
aiwa zvakangoitikawo mistake abva atangoudza mistake mwana akakanganisa so akuudzaudzwa but iwo waiuchiita unhu wakadai wakatiti baba ndiendesei kubasa kozi baba musoja wakatiti baba ndiendesei kubasa zvikanzi saka uruti sezvo uri mwana wemashefu iwewe wakuda kuvharavhara vanhu nekuda anti waingoendeswa basa zvokunakira wonyatsakozve kuita mapropa chaivo chaivo ndikati pakatokanganisika ikoko kanzi right saka munomo urudei zvaiza zvekutoti urudei yacho ka hei zvechisoja che ndikati akomana ndikati handina bhaketi handina zvekugezesa ndina chichi kanzi ndikuya satobuda ndabuditswa meya waenda wadai bvawarwa pasi akarwa pasi musiwo sokuti ndakafunga kuti wari kuuya zveshuwa hawana kuuya ndagara meme ndagara unenge uri pakona pakwega because meditation dzevanhu unenge usati wanyatsopindana nawo saka nenyaya yezvemusic izvi pakabva paitawo vanonzi JK Kampunga vamwe sajeni weipo pavo vanoitisa maarts saka wakanobva wanodiscoverwo navamwe vainzi Mukanya vaishanda kusecurity saka wakadiscover wakati pane mufano itaona munomu but mufano uyu ndiwo waive kudai chibukuko kakari adjudicata kamufana muchiri ukaziya pepe so saka wakazongouya kwandiri ndakatogarawo ndanda ne2 days ndiripo zvikanzi yes saka vanenge vari mucv manje animurona iwo obva wati ndibhanditi ndikati bo zvikanzi uriita sei ndikati imbomira zvekuuya udoni step by step because ndirifunga mundhara akati zuro ari udini ari kuuya haana kuuya ndikati imbomira zveudoni step by step ani badzatangotoseka ndozvongafambira uya panapa ndokuendera kokumhangarira manje kuti mukati ina ndisoda zvekudisturb zvikanzi ndomhangara chisimuka ipo pavo ko ndakutadzire iweyo simuka pandakagara ndakutadzire ini hanzi chisimuka ipo pavo kati iwo unonyanya utodori tojairira kwacho kuorudoi ndopandaenda kusecurity ndasvika pandamhangara ndikati pane mufesa auya pandakagara apa pakotondisi ndeipi ndabva ndamumhuresa ako wadi ndikati miriwa ndisturba auramba achingondiasauta nemashoko nini hangu handizvifarire ndakutotaura meme awo wakuseka wemusecurity meme mufesa wacho akadini ndikati aripo panzavo zvikanzi iya wakauya rini munomira ndikati ndakauya marimwe zuro musevemandi zvikanzi saka munomauzviziba zvemunomira ndikati ndosaka ndauya unomhangara kayo noti zvichemo zvinopihwa kakuno zvakanzi zvichemo inazvo unomhangara uku staff akataura zvikanzoni indouya nemunhu iyeye ini zvandikunda kuti munhu iya ndonomuti uya kuno ndachinja pekogara nenda mandasvika mandagara ndagara pane kaloni kanonga kari nechekukono uku kadoko ndasvika ndagara paipaya atera futi munhu aya augariri loni yepanapa iwe wase uyu munhu chimbori chichiche ndava ndasimuka unga ndaudoto zikanzi iwe tikamambana tikamanda kuchizina vamwe mabhanditi iwe urodi udorwisa kule ndikati kule uita sei zikanzi udorwisa sekurere udorwisa sekurere ndikati sekuru api sekuru zikanzi iwe dzikame bhazo nditora paiwe yakuno chiuya kuya wandiongoro ndida uya kuno taenda tapinda musecurity agara chimhangara tizvenyaya yako audai ndikati ndandongotaura kuti zvaindaitwa handinodini farira ndakutya futi kuti unogona rohwa mujerika kare zvetaiudzwa kunzi kujeri kunorohwa vanhu singaiti kunohiwa cement izvozvozvo saka zvinhu zvaindistraina zvekuti ndaitoshungurudzika saka takazotaura tirimo zvikanzi iwe hausiwo unonzi dukuendereyo akutarisa usaidi nazvinzo ndikati ndini zvikanzi hausiwe mufana anoridza mbirereyo sezvekungotaura ndikati ndini zvikanzi saka uri kuti handikuzise ndikati munzira zvikanzi ndokuziya chichichichi bhataura padezera wasawa muri rekodhera muri riesera maNST kuseri uku
mapazi pasendera kuseri kwewe panonzi paErnest apa ndo pane region yawo yeZPCF state resera ipo pawo hanzi saka kuti handikuzise kuziya zvo patatotaura nyaya yako ndei mandasitaura ndakadai ndikati pamwe zvakudorerukazve kuona kuvhunza mufara kanombouya kuti ndikati ndakadai sono mandakadai mari yanhingi ndikadai wanze saka wakazozi chii ndikati kupi kumapurisa tikanzi aiwa tingachataura zvemapurisa takutaura wakaita kuti uzouye panapa wakanzi chii ndikati ndakaenda kukoti ndikanzi 3 years in prison 8 months dzeresi zvikanzi saka panapa pacho wakazonzi chii ndikati panapa ndakanzi nambuya uchapika 2 years uzonoanza resi ukasaanza resi ukaanza resi rako auchawedzewa unenge wane 2 years ne8 months idzodzo pamwe pane zvichatozokuudza zvinotaurwa zvacho kana wazoanza resi ndikati andatogara zvikanzi saka uriitei muno era hapana ndotogara musero ani ndikati musero 7 zvikanzi makadii musero 7 ndikati muri right kanzi handitika saka wadyai ndikati no chikafu izvozvi ndisiri right because ndakatarisa bhini racho ndobva ndaona chikafu chiri upohwa wanhu mavheji maitirwa anenge angoitwaitwa aya ndofunga mafuta zvazvo chiri unetsanetsawo ndakangoti ndiripo kuti chikafu bo zvikanzi saka ndikakupa chikafu unotochiramba ndikati sure handiripo sa chikafu handiri right zvikanzi alright nhasi ucharara musero 6 uzinzwe ndikati kubva udza yadistaff ari panonzi sauro odzanzi imfana yacharara musero 6 tori wawirirana hapo kwakutosvibo ndaingoya pandaronzi remember mavhudzi ndo ndaiya naye zvikafu timbodaiso machingwa ndakamboita kanguva kezvichingwa ivo kawiki kese tirara musero 6 ndaamondomukira ndoona remember wangu totaura todaide vandagara pangu mudharaubva azouya kurara wiki rechitui mudharaubva asvika nemapaketi aya nezvimagrosari sipo zvazviyawo nezvekudya zvidringi nechiti zvazva zvekuita unga usiri uchatouya bati hembe ndakutoona dzeorenji dzapo nyowa asvika dukwente ndotouya timira pavisitor room mandazi mudhara wakwadi auya ndikati saka zikanzi haasi kupinda ati hatisi kudini handisi kupinda ndikati saka ndowaona sei zikanzi ndikati nezvandoda totaura kanzi ati handisi kupinda toda tokupa zvinhu ndozvaurudini indanda kuda uchitaura manje nezvemapiu zvaingotaura wakagara unenge uchingonzoona uchitaura kuti wapiu unozodai so hanya yako fraudi wafanira kuti wapiu enda kunze inyaya dzisinganyanyi utongesa idzi hadzifanira kutongwa munhu bait because haunobata munhu wewe munhu akakupa makusimbisana meme munosimbisana pfungwa dzine dzichifaita dzichitoita zidzo ndikati saka ndoda kuti ndione mudhara ubhare ndopinda mukati kwauchiita stress futi yekuti mudhara ramba upinda mukati zvinhu zvauya asi mudhara hapana ndachigara kutaura nerehab yememe kutaura nayo so zvikanzi mudhara wako iyoyo ukati wafonera tikatoti rimandika anotokata foni yayo saka ndozvatakangoita paipaio ukangoona takado kubatsira akakata foni apa zvakangofanana hatimufoneri kanzi hunza titende kokutrera asi zvatotaura ndizvo kubva watoendawo kotodai line busy hoyo wazvoona line busy zvitanguchungotaura mandagara andatonzina wakamupunga waya ndatohwa ndavhetwa ndainzitofanira kugara promotion kana wasungwa unombogara tumamanzi uzoita mabasa ekuenda kana kuine magengi anoenda saka ndandiri muc class pandanzi mangwana wakuenda chachiri musi wechina ichi muwiki rechituu rere kanzi unoda here maarts ndikati maarts ndo yakubasa yo zvikanzi saka
handeipadzi ndiwo akampunga tatobuda ndikati padze mwazi tabuda tatoenda tasvika pagedhi panze zvikanzi ndiwedzererewo munhu 1 nepamwazi ndawedzerwa mataenda tasvika kuseri kuti chimba ndotoona kutori nevanhu vanonga vachitotamba havo vatodai waiwaiwe musero 6 waenda kutoona wetina waya ndakuona female section wanenge vari vakadzi vai varikowo futi kati kunongochitofarwa kudai vanhu vari kudaidai ngoma nechichichi ndikati uku ndo kwangu tarowa saka unoziva zvipi ikaka interview ndikati ngoma ndoridza madances ndinomadziziva zvikanzi plus kuti adzoumazeora adjudicator saka hapana patichatombokutishandise ndikati kushandisa zvikanzi kukushandisa zvebasa remaatsi uchatishande panapa saka yatotanga ngoma handi bata ngoma aiita mbende Jerusalema dance tarowa kidi ndarowa right unofamba chimboenda umbotambawo mai toona mavharisheni ako unodi mutambo ndapo paground awo mwari umboonoka munhu munyowani kauya mumeme ndakupfeka zvezvezvo kutambisa zvibikiza zvezve ndapo ndikurova double fix ndamborowa fix ndichivhara kuwa kanzi isimbi yebasa wanangiwa kudodaiso watotaura zvikanzi right saka patapa uchatishandi saka kubva ipapo ndandangokumaarts stress manje yaiye yekufunga tumwe tunhu twese yakaenda kunoita release mupfungwa because enjoy kunakiwa enjoying kunzo mune muchifara muchiyamwa panobikwa ndo pandakaona zvasiyana kanzi right munhu akatongwa anoenda kugang uroona vamwe vanoenda kugarden vanozouya nemiriro yavo wabika vamwe vanoenda kusenzo uku mudzimba dzemagadyo vanozouyawo nezvakati kune gang rinoendawo kuregion rinonogeza mota neudidi kakutoudza saka iwewo rako gang maarts ndokwawatori kuno ukazobvunzwa nevamwe unoongotaura ndakumaarts bhodza kutoshanda torowa mwedzi January uya February apera March arimo apera March April ministries after what hours ekunzi vanhu vari kutoda kutoenda kunze vanoenda zvikanzi saka iwe unogona kutobenefita futi nematsotsi mamwe aya andinawo apa munhu ari kutaura kuti unogona kubenefita munhu ari kutota so ndakauya zuro rirori zvitori nezvekuma 3 months ndakangoti February March koti April 3 months yacho haisati yakwana kanzi unotobenefita paministry unoenda manje ministry April yarowa 18 zveshuwa 18 mazita akatodedzerwa katatongomira takatoteya kuti aya akatoti zvonenda mukati aya anotoshamisika achiona ndachiyo ndapanze kungogara mwedzi miri chete kwautobuda panze ndakamboita kakufara ivo ndikati rore wapedza kudedzerwa vanhu tikanzi kuna wachakatiwa tikati saka ndiri papeni chakatiwa ndambonyarira ndagara meme hakuna inini hakuna wari kukatiwa watokatiwa ndakutoona kuti May June mato muchandoko inini ndakutoona kusina kukatiwa kwaikwaya kule waya kampunga wambobva mukanya wakaretire muna May waye 2-star wekusecurity kobva pachita wamwe wanga vari musecurity waya kanzi uyu wamunoti dukwendo uyu akauya panorini munyowani koti kanzi ngauye kuno ndoyotohwa maatsi kunze mandapinzwa mukati kanzi wakauya panapa rini taura ndikati ndakauya end of January akupera kanzi saka akakuti uende kumaatsi ndiani iwe wakauya kumashure tikati mashefu wakampunga nasoko mukanya sikanzi saka iwe unombomira ubuda tistada kubva nhasi kutotanga izvozvi zvipotori munomo hauchatobudi tikati hachabudi sikanzi ndatogara todaiso zvotoitwa zvaitwa wakampunga waya
kwewe muso wakazoya iwe ndikati ndakanza ausobuda kukwana shefu ndiani akada ndikati ndishefu kubva vanovhunza kandofunga wakataurirana zvakataurirana pandagara saka mukuzogara meme unozongonzwawo mafunga ndapa chipeki kufamu famu masta kutodedzwa ya chichi what ndandaudzwa nari mureception wendo famu takatoononzi wendo famu ndatouya famu kuno pinda apa ndagara mukati omo ndambogara chichansa ndabweta kuti ndozodidi gare ndonzwa futi kune zvinorirarirawo kuno ndiki zvirurira ndikati saka nyaya yakadi yakanaka pandatangonetsawo rehab mundonzi ningi ndinoita nezvakadai ndaane experiencewo yekuziya zvishoma todai ndiri music adjudicator ndozodai nekudai kanzoora ati bondi mani hatiruda but tiri kuuya bva wamboenda mboti bauya futi pandawanetsa futi so zvikanzi nyaya ikototoiziya tiri kuifambira bvawaenda futi bvawazouya zvikanzi right chichi mandazobuda mandauya kuno saka jeri rangu harina kuzombonyanya kuzondirwadza ende ndakaona kuti jeri remazuva anaya nerekare raitawo here takakura chinzwa pane very different chinhu chakafanana chete ndechekuti takasungwa tiri kupika mhosva ndo chakafanana nekuti tinovhariwa zvaingoitwa wangu but mane kusununguka because tiri kudzidza tiri muno tatone zvimwe zvatakadzidzawo nemusic kuwedzera nekudididi rehab inotibatsirawo munhu kuti zvinhu zviende mberi sitaka pachinhu chaunogona wosimbira pane ichochocho munhu unofanira kuzwa kuda kuita chinhu chaunogona because ukada chinhu chekudzidzira cheusingagoni ndo zvinozokuendesa kumhosva satsvaga chinhu chaunoona kuti chichi ndochigonawo ichi woita ichochocho chinotokupa mari saka ndikuona jeri ranaka because school yamo ende tadzidza saka mudhara akazoya mudhara hakunoko wakazoya wamai akauya wakazoya wakazosvika kunongo wakazosvika tikawaona kuno plus kunoko vanostoti foni hatichingonetsa kuti taurai mumbonzo vari kuti toye next week rehab excellent takaona kuti njeri chinhu chinonzi rehab chiripo pakubatanidza kuti kana uri ukama newekumba unotosimba iwe uri muno ende futi iwewo wacho kukuumbiridzawo kuti ubude mumabasa aya asiwo uye kumabasa akajeka kufamba vanenge vachitotaura mafambiro aurita izvozvizvi mazuva anaya haana unaka izvozvi zvaurita ukasachinja hazvikufambiri zvakanaka chinja zvinhu ita kudai dai waulecture wototorawo manotsi saka zvine zvako uri kufuga nekudini samrudzisera vamwe vaatikusaiti kunokumbira ya muno mtoita mbira tutorowa mbira tutorowa singaiti ko group members vanomboya kuzomboona kuti komukomana ya wezera wasu pakamboya hwana achimboya kuzoona but vamwe havana kumboya ako jeri inotyisa vamwe kuti mukomana ari kujeri pamwe vanofunga kuti tikaenda kotinogona mudzi zvinowanikwa ndo zvandaifungawo saka handingazvirambiri handiti aiwa ndizvozvo aiwa handina kana chekuwedzera handina kana chekubvisa mamunzwa lenimodu kwende mukomana panze kundofunga vamwe vakatoona program kunze kwandiza kuti aiwa mukomana zvechokwadi anga ari band member wedezera waso saka mukabuda muchanokondinyanyarika kuti mucha mune mane band nywana ndikabuda pfungwa enda ndinayo ndoda unokondinya naro but ndichada kunori chinja zita okay matonaro zitaracho zita ripo but richiri paprivate rega timbozvakamuka instrumental tichipedza program namukoma lenmo vataura zvese apa handina chekuwedzera handina chekubvisa rega timbonzwa kainstrumental tichivhara program
Okay. Changamire hoy, changamire oye, changamire oye, tinunure o, changamire oye, changamire oye, changamire oye, tinunure o. Simbare nyupa muchinjikwa, maronda ne mawanga yenyu tiponeseiwo, tinunureiwo. Simbare nyupa muchinjikwa, maronda ne mawanga yenyu tiponeseiwo, tinunureiwo. Basa ndinoenda sevamwe, kushanda sevamwe, asi pakupera kwezuva iwe chabuda hapanapo. Kubasa ndinoenda sevamwe, kushanda sevamwe, asi pakupera kwezuva iwe chabuda hapanapo. Mugomo ndinoenda nevamwe, kutsanya nevamwe, asi pakupera kwegore iwe chabuda hapanao. Kugomo ndinokwira nevamwe, kutsanya nevamwe, asi pakupera kwegore iwe chabuda hapanao. Changamire o, changamire o, changamire o, changamire o, changamire o, yeah, yeah. Tiponeseiwo iya. Changamire o, changamire o, changamire o, changamire o, changamire o, yeah, yeah. Tinunure o. Thank you. Aya. Komori ya Zimbabwe tinakumbira mumwe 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 mukana.